Hi guys, welcome to TFAFers TV. We are back again with the latest gossip. Zirikupisa, zirikutendera pa social media. Vols achinyomba Olinder na Michiel magz. Whereby pane video irikubuda vachikanda mari vari pa stage. Saka Vols anyora kuti apana pando baiza ini. Of which arikudedzera kuti handingati ndapuwa mari. Ndokanda pa stage ndakaenda kunoita mari. Asi izvozvo hazvina kufadza Michiel magz na Olinder. Munongoziva Michiel magz mufana Olinder abva anonyora waka. Dedzera kuti wangu handipengi kana neni handibaize ndovhunduka chika kana ndanwa tea. I was told with my brother Olinder pa stage kunzi rasa mari yatapiwa na Olinder ii. Tomorrow Olinder anozofamba achiti akatipa mari atidi kuitiswa with this new isusu mabondo boys. Tinenge tatovhunduka chiita nwa tea. Saka ndonya yakataura nayo guys. Zviri kunzi Olinder akadedzera kuti rasa mari unongoziva wega Olinder. Anozoda kuti tisa asi vamwe vanhu vanga vachidedzera kuti mungarase mari yemaruru here, vamwe vadedzera kuti mari yemakorokoto. Saka vanhu vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. I don't know guys kuti noti kudi. Izvi zvakaitika last night kuUnited Kingdom. Vanhu vakaona Vols vakaona Michiel magz achikanda mari pastage. Saka vanhu vari kudedzera kuti ndokunonzi kupusa because yapindirwawo na Vols. Vols adedzera kuti inini hapana pando baiza pakadai ndorasa mari yandenge ndaenda kunoshandira asi which and Michiel magz bundu boys adedzera akati wangu andipenge ndaenda tumwa na my brother Olinder kuti ngatirase mari. Munongoziva mega Olinder chapel anoitisa vanhu. Saka vanhu vangwara vakuziva kuti tikangoda kubvuma zvese zvese tinoitiswa. Musakanga nokuti pantoni nyaya ngagara ichitenderera Olinder yekuti akadzosera mafans ashema TV because shema TV akaramba kuita. So guys, please comment down below mutudze because Olinder toiziya chemberi yanga chadedzera kuti ndakavapa mari yangu yemwana chichi. Munongoziva mega chemberi idzi dzinongotenderedza nyadzi dziri useless pa social media. Saka munoti Olinder anga ari right here kukanda kudzosera mari ya Olinder kune vanhu pa live on stage ku UK guys. Anga ari mahwani. Video riri kutenderera pa social media munomuonaona Olinder ari pakabata mari akaisa mu envelope akazoipa Olinder. Thank you so much, don't forget to subscribe to our channel.